Andiri kukuswedza hii. Yatenda zvangu. Mungaro wenezuva. Ndiko kusina mvura. Asi kana muchida mvura, munouya kuzotaura nemi. Ndiko kupai mvura. Ndakutaura. Rufaro mamore. Haleluya. Wapugama baba. Wapugama baba. Rufaro mamore. Haleluya. Mwari mataura muchiti vachena pavakauya vakauya vachibvisa Mwari paakasika munhu nekuti iye munhu mutema anga ane bhidhi yaimonani zvino nyika akauya akatigerai varungu vakabva vatokuinzirai nemakamu ekukama musoro kumasowe tinonzi tinogera bvudzi tive nebvudzi pfupi tikambodzinzwa tichinzi tinenge tichichema kubayiwa kwakaitwa Jesu. Sei muchichema kubayiwa kwakaitwa Jesu. Sei muchichema kubayiwa kwakaitwa Jesu. Ndianiko waichema. Ndianiko waichema. Nemto iwoyo. Vanhu vatema. Vanhu vatema. Munhu mutema waiti. Mutema waiti. Akafirwa. Akafirwa ndionogera. Handizvo here. Munhu mutema chena ndiaiti. Akafirwa anogerwa musoro. Izvo zvamuchagera. Makutoni mafirwa anogadzira musoro. Saka kuchema kwamuri kuita muri kuchema Jesu akafa munhu mutema ndiwo muri kuchema nanhasi handizve kusvika adzoka kana adzoka muchagerere chimbonatu Ndatokupindurai. Ndataura ndichiti. Kugera kwamunoita iyi. Mukuchema Jesu wakabayiwa. Ndimakafirwa. Iye mimi. Makaona Murungu achigera here. Kunyange kwaanonamata. Unoteerera kudai. Ndosaka vamwe nhasi. Vasina matatembere. Nemagitari. Vanoisa muswe wematongi. Handizvo here. Kutorembera kudai. Handizvo. Asi munonzigerai. Nokuti ndimakafirwa. Ava havana kufirwa. Chimbonatu. Ndatenda zvangu. Saka baba nditaure saizvo. Kuna hama yauya. Wandatumwa kutaura naye. Akapfeka mujibva. Unenge nhundurwa shomanana. Anenge ane pamiri pekutanga. Ndepekutanga here. Ndepekutanga. Pamwe akawasvikogara ipapa. Pana ataura achiti. Kana ukaenda iwe unobetserwa. Hausi kudzoka nomwana wako. Mwana wako. Baba. Tipeiwa minduro. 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 Shomanana. Uyapano mwanangu. Wakasungirwa here. Murume wako aripi? Anotwaira rurimi rwandikutaura. Wakasungirwa. Hausati. Murume wako aripi? Murugara mese. Tarirau. Pane wauya achitaura achiti. Paanoinda. Wapadhuzi. Ndizvozvo. Asi ndaona ini paunoenda udzoke nemwana. Kana kuti iwe wacho haudzoki. Ndozvataura mukadzi wataura iye. Achitaura achiti. Kunyange akainda. Haadzoki. Iye. Kana mwana wacho. Hambati. Ndoauya nawo. Mai wako. Yani ndibuya. Mai. Auye pano. Mai wako varipi? Arumba kwavo. Arugara nemuti baba wake. Arugara nani?
Nobody. Murugude. Asina mosa. Angachi taura angachi. Kunyanga. Aizwainda.
ndoda ndoda kumugadzira ndakagadzira akagadzira pano ndaita zvakapusa muri kundinzwa here agoya atore mukadzi agogara naye kundinzwa mandinzwa here wakasungirwa here ugara kumba kwamai vako andi munhu anosungirwa ndokuti ugodzokera ko ukangosiiwa obva azongoshayikwa murume kuda kuti warambwa ndizvozvo chimbonhatu hazvina hazvina mhosva ipaiwa amai ava nombonhatu vanoisa mvura yekumwa nekugeza vanamuitira zvidikidiki zvandatumwa natenzi agosunungurwa chete ndatenda zvangu uitizwe uitizwe zvakanaka akomana ini anachiremba wakakudza kuti une mwana musikana here anachiremba wakakudza kuti une mwana musikana here havasati vakudza saka ina ndichada kukudza nomwa mazuva matanhatu chete kumwa nekugeza obva watopedza zvaurikuda nemurume wako wokanda kumabudesi ndatopedza zvangu anga aroora akomana imi vana vanongoenda vasina kuroorwa izvozvo hazvina mhosva asi ndati ndigadzirisi hazvo zvakapusa zvandaona pamwana iye nekuti paasvika pamiri paanapo ndepekutanga asi anogona kubva atopfuura napo achibva atoita kuti ave nemwana uri kundinzwa amai ndadziita zvidikidiki chete ndatumwa hangu ndatenda